Pane Muskana Anonzi Blessing anogara uchitungwiza akazvarwa asina makumbo ende paanorara harari marariro atinoita aya Paghetto anorara akagara. Muri kumugarisa sei zvaizvizvi? Ari kurara sei? Anorara akagara. But what's so painful is that her parents passed away vakashaya, and now she lives with her grandma who also struggles to make ends meet for the family. Netsai from 4 Seasons Media accompanied me on this journey. Muri Zimbabwe makadizvenyi ine ndinoitwa Netsai, uyo wandinaye anonzi Hasta. Tiri pano tiri pamba peshamwari yedu anonzi B watoshanirawo kubudikidzawo nevamwe vanhuwo vakati influencer vakatipusha vakatipawo zvavakatipa zviri zvekuti tikwanisewo kunge tichibatsirawo vanhu vatinokwanisawo kubatsira vatinenge tichiziva kuti vanhu avava zvinovati Netsai kuti vawanewo zvinhu zvavanoda kushandisa mukati meupenyu. Gamuchirai faro kuti mama wabhiyi kudaro inini handorami ndiri panzvimbo ndakanga ndiri kuboera kwandakaroa. Saka bhiyi dambudziko rake rese rinobudikidza riri mumaoko maambuya vake ava. Ambuya vake ava ndivane zvakazara zvavanogona kuti vatsanangure kwamuri imimi muchinzwanana navo. Atenda muri yeZimbabwe. Inini ndiri gogo waBlessing. Ndinogara naBhi. Bhi musikana akaberekwa akadaro aine hwurema hwake. Bhi akashayikwa namai vake. Tikasara naye. Munhu wandakagamuchira nemwoyo wangu. Bhi ane machallenges akawanda aanosangana nawo. 2 andosangana nawo inini semunhu wandinogara naye semwana wangu. Bhi anoda sipo mazuva ese. Unokwanisa kukwidza zvenyu izvi. Bhi anoda sipo mazuva ese. Tisingatotaure sipo yekukwiza asi anoda safe mazuva ese. Anoda safe kunyanya. Nekuda kwokuti haakwanise kufamba, anobhesha, anoita kuzvizvuva ndokurarama kwaanoita. Ndinowacha pese pese semunhu asingakwanisi paanozvizvuva paipa anotapuka nezvinhu zvakawanda wanda. Bhi ndakambotendererawo naye kune vamwe maorganization aitomboyawo panapa vachinyora vachidii, vamwe vachinyengera, vamwe vachiti tinodzoka. Tichingowatarisira semunhu inini isingazoti vabva kupuyo ndisina mari yechekuvatera kuti ndirizowaramba ndichivata follow up yekwabvunza kuti maapapi, vachingoti munotarisira isusu haana wheelchair yaanokwanawo yekuti munhu ane miri wakanyanya. Her grandma is having trouble to find a wheelchair for Blessing because she doesn't fit the average size wheelchairs, so she needs a customized wheelchair. Anoda kuti akaona kana wheelchair yake yakakura tosvika kutomudzikisa. Anotorwadziwa especially pakaita rufu panapa paipa anotori pano. Bule vanhu vakuenda kumapuwa. Vanhu vakatakurwa ise nemotikari. Bule akasara achichema akagara apa. Asara achichema apa akati saka inini maakundisiya zvepano ndega. Ndozoita seiwo pakaita umwe mukomana ari pasera apa. Ane takishopu yake pasera. Iye akazoti aiwa regai ndiende mutakure nemotikari. Akauya nekombi bvamusumudza. Bvamisa mukombi bvazoenda naye. Ane shure yekuti dai ndichitiwo kunoenda vamwe ndoendawo, asi nekuda kuti hapana wheelchair, hapana maendera anodi, hapana maendera wheelchair ndio inokonesa kufamba. Ndio inokonesa kufamba. Ndingakwanisa kubvunza kuti munoita basa rei? Inini ndinotengesa ndinotokanzwa basa randinoita. Muri kumugarisa sei zvaizvizvi? Ari kurara sei? Anorara kumagumbezi pa. Anorara akagara. Anodai kuzadai After hearing the sad story from Blessing's guidance, we then went to meet her. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then
driving far to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Saka B, ndakungokumbira kuti utaure zvako painongo. Indoitwa blessings so. Ma-challenges andosangana nawo. I-problem yemagams nekusarara. Ndorara ndakagara. Upenyu unondwadzewo kuti ndinorara ndakagara. Ndozvo zvinondwadza muupenyu hwavo. Kunogona kune mumwe munhu anoti aindoda kumubatsira kuti atsvage zvekuita neupenyu. Chii chaunoshuvirawo kuti mulife hai ndodawo kuzoita zvakati, ini ndoda kuzoita zvakati. Ini sandonyatsoda indoda kutengesa. Ndoda kutengesa. Alright. Mupfungwa dzako utori here nebusiness raunofunga kuti inini hangu ndikaita business rakati zvinhu zvangu zvinogona kundiendekera, ini ndokwanisa kutengesa chinhu chakati. Ni papa ndone shiri yekutoti dai vatondipawo mari yekuti nditohodhawo huku. Udakuhodha huku? Ndakuhodha huku. Anditi ka? Good. Zvakanaka. Kana nehembe anodawo hembe, anoda kuchena. Zvakafanana pa ndofunga kamera kanyatsoswedera padhuze munotoona toti akazviita makeup, akatopoda, anotodawo maprodukti makeup. Zvaunogona. Mukuzvinzwirawo hama dzanguwo vanoda kukwanisawo kuvabatsirawo neTVwo, nekuti nguva zhinjiwo paanenge ari ega akasurukirwawo anongobatidzawo achiona. Kuno kushitungisa kwatinogara kunonetsa magetsi, dzimwe nguva foni pamwe inenge isina moto. Chero anonzwa kuti ndoda kumubatsirawo nepower bank, kozi izvezvi ndiri kutotarisa foni yacho haitomborina kana moto. Saka muri kuzvinzwirawo hama dzangu vanonzwawo kuti haiwa isusu tine moyo unobatsira, moyo unoda, munongokwanisawo kungoitawo zvamunongokwanisawo. Hakusi kuti kushuta video kuno kwatiri kuita, hakusi kuti isusu tiri kuzvigona kana kuti tiri kutsvaga mbiri, asi nyaya iri pakungotiwo kune vamwewo vane shuviro dzekuda kubatsira, asi vari kushaura kuti vobatsira sei, uye tikabatsiranawo tese pamwe chete tinokwanisa kuita chinhu chimwe chete, uye zvakare tara chimwe hachitswanyiinda. Saka tikabatana tese I think tinokwanisawo kubuda nechinhu chimwe chete, tobatsirawo mumwe wedu. Unofarira muimbi upi muZimbabwe? Mufarira Kilatini. Zvokutoti tikamukumbira kuti Kilatini tokumbira kuti umbouya umbonopi, unotokwanisa kuti auye. Ndofara zingezvi. If this time kutenda Zodiwere, 10 Gringo na Kelvin avo ndo vaisa donations towards the construction of this video. Thank you so much. God bless you. Mwari ngaawedzere patapudza. Ende vanhu vada kuzodonata pama next video mungobata namba dzangu idzo dziri pasi hasita PV kana kubata idzo dzakanzi Netsai. Ende vanhu vachange vachida kubatsira Blessing directly momubata namba dzakenda dzisa pazasi.